mama let's varipo. Yadzima ngoyaka later or in to get those food. Check on the live
Yatimira nzvimbo 1 tichitora wana order bao. Oh shit. That one is ZUVA, one want to see you alive, yes, SIS MELLY. Amen. pakutenda zvikuru nechirongwa ichechi vatirangarira ndenanga rumwe munhu asati aigora kuunganidza munhu wakaita sezvino noti nakuwo kumba kwavanozvarwa kune vanotamburawo kudarika zvitaura pano but vati regai ndipe a very good gesture to the community where she belongs. Tinoda kutendai zvikuru, ngativaomberere maoko nechipo chokutenda. Murambe muchitirangarira kuserera hwedu hauna kugumirapo pano asi kuti kutambura kwedu ngotinako mune zvimwe zvekutagona kuidentifya. Tine vamwe vanoramba nehurema hwekusaona, vamwe hwekusanzwa,
maheri mupenzi vese vanogona kuda kubatsirwa. Saka pamunozofunga zvemangwana kuti mungatibatsira vangarirewo magrupu akaita saiwayo. Nokutendai Mwari akukomborerei pose pose pamunenge muri. Mr. Grace, amen. Una comment, unomzela kusaka. Swap, can you want swag gun? Kufanana na swag. Oh, kufanana na swag. Tinotenda vanzemusha, vanzemusha tinotenda nekungoiti Grace aone mashoko maviri matatu. ZUVA! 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 Aya, what do we? Kuchinja munyika yedu yeZimbabwe zvakuti tichiomei guys paka pasina plan mashopu manga musina kana anything chaivemo munoziva nekuhasina kwangu hasinoziya ndotaandika I was born hasinoziya nekuhasina kwangu ndakambopera plan dzekuhasina nochikwasina chekwasina chepakapasorira guys munoziva ndakamboita sei iye musimeni panapa ndakamboti izvo zvaoma ndoita sei ndinganimboenda pane madzimai pamusika po ndinotsvaga wangu musika nditengese matomato ende ndakaenda zveshuwa ndikabetserwa nevamwe madzimai aya ndichaziva ndiani mukati momunhu ndikaita musika paseri pazuva ndikasekwa handimozotoita mazimbabwe handimoziya ndikanzi apera akutengesa pamusika apera ndakatengesa zveshuwa ndinezvinema ndikandikudza masina mapadzisava ndokudza ndikunyapera ndakatengesa chokochivapa ndikati mombo zazvoenda kwenzi mukuseka ndikapera ndakupera ndikuziva zvandikuita I know what I'm doing and I knew exactly what I was doing animaona but ina sinogona kugara saka ndakagara navo nguva yakati rebei madzimai vandichienda kurodha kusekokumaima kusaenda nandoblo vamwe vakandibvisa kwaihodwa muri wamene kuko kumeriberi ko kumajamu enda uko kurendwa netsoka ndasindika dzivakandipandisvika but time yacho ndaisvika nemadzimai aya saka inini ndanguvarangarirawo kuti inowati ndakabva navo kure vana mai avo vamwe vacho vakafa vazhinji varipo zvinoratidza kumbovaonawo so vakangodai ini ndangoda kuita zvakwana dzemisika ndiye ari kupirira chiedza ndokumbirawo uvhure mabhokisi 2 esipa
handisi kuzoti vangani vangu chaivo chitaura vakaiwa masure nditaura vangu chaivo chaivo vanozviziva ende ndovaziva ndakavachikovapa vangu ndovaziva kana vakazaya masure dzisingaziva daiwo nokuproexcuse handisi kosi ndakatotenga from wewangutengawo vaya vanakabhoshaaa pamusika tichitengesa matomatoes How are you guys? varikubatsira vatimu ndoribata handizii ndangona uririra zvinekera mukati momu ivo vachibatsira mukati mbotakavabatisi ndasarawo dzokorota Bona
That's not old Japan. Hey, put in the uku. Blue trousers. Please get her details. I want to buy a lotion. Iwe zuva anzi mbopinda mudariro utambe. Andisinde daro. Na green team, green team. Basi na green green team. Mmoja na kwa anything. Mmoja mimi sasa tunauza nao. Alikuwa sio malaka basi. Alikuwa moto ndafuna mimi. Sasa tunatafuta ulangu. What are you chickens? Not organized. So
unobvisa ichi chishandi ichi ndechekuputira kutirisa chechina harifani kuenda dhasi handiti right wobvisa ichi chinonamira ichi ukabvisa ichi woisa pabhurugwa pana nebhurugwa here tione pane rako iweziva jebosita mabhurugwa rako jebosita pane mabhurugwa handingabvisi bhurugwa paungana anaro ngaratenga mumagrosa orit ngatitiri bhurugwa ngatitiri bhurugwa handiti apa panonamira apa tarisa apa kunonamira uko handiti hatisatavhura mukati zvakakosha kuti tisangovhura mukati because hatidi kuti musvibe wonamira pabhurugwa kudai bahasha pebhurugwa bahasha pebhurugwa wonamira usapapata mukati right woisa bahasha pebhurugwa handiti wapedza kudaro wona ichatonamira handiti pane kamwe kanhu kewoita ndokausanamanura kudai aya mawings kuti risamuvhe pedi woisa muzasi kudai woisa muzasi kudai mebhurugwa saka bahasha pari papi apo paenda pakati pahasha ndopahasha apa right wakubvisa unongobviswa zvakanaka woripeta kana wakubvisa pabhurugwa after pedi hariswa nezuva rese ndosaka takwa 3 packets pedi rinoita kana 3 hours robviswa harifaniri kuita zuva rese unongobvisa wopeta worasa zvakanaka hauflashi handiti otiza kupa rako ndagona here handitamba zuva komenze chiriri kutitamba uye bodo DJ
DJ unotsa kwa hiyo. Anza anzi. DJ mawa. Nani huyo? China chopo. Ana China chopo. Amuhimi ndo vaziva vanatotaura itambiki zveshuwa iri nani that's better saiyoyo zviri ndani DJ upgrade opayo andigonukava Ladies and boys, I don't know.
Ndirikukada Lindsay, Lindsay. Ndirikukada. Let me thank all my diaries who are watching right now. Never Sipo. Thank you guys. Thank you my community for making this day very successful. Thank you guys and Ngashiyendembele and Ngashiyendembele. But no it's a teacher I want to put and then I have it next year and but also next year but anyway, my dad is one sister Mujahid is ready from UK. We are Alipano. We give you all the thumbs up, my sister.
up. UK in the house. UK in the house. UK in the house. She came to Zongo. She's one of us. She's one of me. Yes. Okay, all right. Right. And also, so guys, money program life never let people and just organize right. And then just the thing that open local and let me say English. Magawan is guys. Magawan is a little serious. I'll tell him about it. Team Diaries very panel. That's guys. One Diary one all the way from Cape Town. Pick up to you, my sister. Sando, Cape Town. I'm gonna Cape Town. But the other girl check with Tunga Sando Pauli. I will put me the money and end up Sando Pauli, and then look up. But my dad is very much chief, and what I see safe, and then to see come chacha, we are about Agam Kaka, a painted, I know city, a painted as well as she, and it is. So I could never get very bad, a best, and then when you talk about a painted, she's not its way. The guys that don't make any sorry. That's one of the things you say our evidence. In every for local and not only because they never got evidence. I'm about to put her in my like you should not have to hey, but I'm funny. I in now to the school. I'm the school. But social media, but don't check that smelly. Munoko can't smell Diaries. Munoko Matongo, two, my page. Munoko Diaries to YouTube, to Instagram, to Facebook. Munoko Mama own. Put it for the Cassian and Senai. Cinema never took the Rama school fees right now, but one is mom jumping. I want to the Rama school fees. Cinema, Bagatu and Bakati, Bakura and disability. You took the command, the Pisa, and she was never to pay my little every month. So I think that's careful. Cinema, I'm not sure. I'm going to say, like, same time, of course, maybe Arrow and a little bit after a little room. I should have been Tangira. I'm not going to say, my business actually, but another city. But I soon can make it up with Diaries and Tibaka Wanda. So, and as one nation, yes, my followers must vanish in essay. Big up to you guys. Rambai Magatikira, Rambai Magasapota, we thank you very much, Mas Vanishing. Thank you very much. This is a very sad very I teach a goodie and it's a competition. ZUVA is an influencer, SIS MELLY is an influencer. So we compete. No, we don't compete, we work together. We don't compete, we work together. So let me pick up to ZUVA, Pamaik. Mumuzira zibamayikiri ayiwa munamuzira eri anazanaje these are also you are part and parcel of this and you have guys, chakakosha tumuziva indiyeyi zivai vanhu vamurikukura navo variku like mwana chimba papa angazitoziva mwana vamwe vanhu vamene vachidiki but vakaondonya munzi but ndewedu mumwe wedu ngatisapotei zvobetsere kunosapota hararo kotisiya gwebsai munosapota vari kusumuka kwararo asi tine vaimbi munomugwera hamusi kuvaziva because vaimbi vedu vemunomugwera vanonzarwa kumatanu madiki mapurasi saka vakada kuzama
because zvino zvinoitika kuharare uko akangoti ndabagureti taipufakanoti saka isusu ngativasimudzei pacheni ngatisimudzei venu because vakaita kuharare havaonekwi saka tikasavasimudza talenti rava kunapesa petanga Manje wabathe kubata makuseni Kune Melly Diaries, thank you so much Melly Diaries. Kune futhi ZUVA Nation. ZUVA Nation vakapindira ipapa. Kana wheelchair pane vanhu vanoda kutenda ndozati makaona. Sisikudzai bhaka vari ku-UK. Thank you so much. Kozoti anonzi GTV vari muno. This TV station iri munomu neMackenzie Foundation. Thank you so much. Kozoti ndandine chipepa. Ndakanganwa but Hauzima sponsor yako. Aiwa ndanda vakaiwanja. Asima uzane cho asida shika kai wari kukapa bus rafa. Ako asida uya. Pai bus achitirera reja sei pavachangobva pabhodhi. Saka ari kutevera don't worry. Saka mama TV Sisi Kudzai Bhaka, thank you so much. Sisi Kim variku Botswana maita henyu ZUVA Nation pachayo makata konde kozoti avave vanonzi Carol and me vatipa mapedza aya abva Dubai akwira ndege ndozati munomaona masupermarket asi aya atakupa inasai akwira abva kuDubai. So Sis Carol and me, thank you so much. ZUVA Nation ngazvirambe zvakadaro. Ndoda kufarira muromo wataurwa naSis Melly. ZUVA Nation neMelly Diaries haasi macompetition, masister pages. Saka hapana mweya wecompetition munofanira kuzviziva because tese tobva kuGweru, tese tobva kuMukoba, tese tiri vanhu takakura. Mimi ndakuza ndakakura pano handi pane swimming pool apa ndanyura rimwe gore ndakubvisa vanhu ndogona kubvisa ivava pamusoro apa. Saka ndogara ndakakurira muno chamo chaimo ndikatombenda chechi iroma say exactly kumpumelelo kwatoyo kwese
muno ndakakunda Achitoriwo muno. ndiriwe muno ndirimaona guruva rese ndiriwe muno tabve kwenu saka munotiona paya pamaTV ka tetongwarwa ipo paya tetokicha maitei izvezvidai muri kudzimba dzenyu asi muri panapa muri kufarawo nesu maitei thank you so much you can say chigeto chiri matiri aiwa uchibize tichori magetso chaiwo chaiwo nekuti mukati zvitukababa takura chinooneka mapureza mazera aiwa sando takakura chinooneka mapureza mazera nanaisa mupenyero tarooneka isi patibosera Saka guys, yeah, I think this was right down. Thank you, Mese Mauya, Mese. Thank you so much. Thank you. And actually, Dina moms yangu walipano. Leo atakuya nema akuya nema wheelchair. Hapa tunashika baadhi ya vitu vinavyo. Mai wake hapa. Mai grew up. Yes, guys, I kufara zedu. Kufara zedu kachiza. Kosha bana masori yenyu asikana aiwa ndakuita delivery ndakakangana pane vanhu vandakakumbira ndiri kuSouth Africa kuti vani loketere vanhu vari kubatsirwa vese vakadii pane timu aiwa ndokuti team thank you very much simukai tikuombererewo maoko timu iyi yakamira ndovanakashuwa kujese vazive nokuti hapana pana izvigona ini guys ina handichazivi vanhu vacho ndakavakunokuzaara saka ei vapakatoipa but at least team aiwa tinokutendai thank you very much musagumire pana vanika musagumire pano rabai muchenderera mberi
Sandali,